Greetings everyone. Ndinoitwa Prophet Madungwe. Regai nimbokomenda nyaya iri ngotenderera masocial media about ndakakomenda about Mambo Dhuterere panyaya yakatenderera kunzi vakazodai. Ndikakomenda zvandakakomenda vanhu vakauya vachiti Prophet Madungwe muri kuita sokuti makutsigira kuti vanhu vapote vachipoya paside vachiita kana small house vachidi although Mambo Dhuterere is denying the cases kuti havana kuita small house. Ina handizivi zvakaitika. I'm not here to comment or to pinpoint kana kuti zvakaita kana zvina kuitika. It's not my duty. Ini ndiripo pakutsvaka mari mukurarama ndichizvirarama ndichitora life yangu kusvika vanhu vaenda kudenga vachinza mota ichitoita basa raMwari. Saka ndozoti munhu akatadza ere kana kuti hana ameno ndo vanozivana naMwari handiti but ndakangopindira ndichitaura kuti no vanhu do not judge because nemi hamusoro vatsvene. Let us go to the book of John chapter 4. Jesu anoti kumukadzi akabatwa red handed achifeve akati kune munhu here asina kutadza ngaatore dombo atake kuchifeve. Jesu haana kutsigira chifeve but ari kungoti hazviiti kuti mutadzi atake mumwe mutadzi ndo zvaari kutaura. Ini ndiri kuti hazviiti kuti mupinpoinde mumwe munhu kuti aiwa aita girlfriend aita chi iwe uchitoro negirlfriend yacho mumba. Ndiani murume asingahuri? Munoziva varume vasingahuri vashoma maybe tingatoti 0.5. Saka tinoti 99.5 varume vese muri kuhura. Ndinozviziva ndine database randinopiwa in heaven varume muri kuhura. Even mukatarisa the Bible says ukatarisa mukadzi neziso reruchiva watohura. Saka even nekufamba kunoita vakadzi vasina kupfeka mazuva ano handiti iwe ukangoti ai mukadzi akanaka even ukangoona kana kuti a picture zvakaona na Instagram chaiva handiti vanoisa mapictures evanhu vari naked murume ari normal ukaona uchona munhu akashama feeling yotadza kusimuka haya not normal uya kunondi kuita deliverance because unoda deliverance it's not normal kuti murume that's why muchona David was not prepared kutora mukadzi waUria. He was not a planned, it was not a planned thing but chakaita ndechekuti David akakwira pamusoro peimba ndobva angosangana nemukadzi waUria anga akashama. David ndobva atoda sex. Saka murume wese akaona zvasemuchana zvifeve zvinomira parod ukaona uchipfuura parod zvifeve zvakazvidisplaya pasina feeling iri kuitika but chinozoitika the difference tine two types of men. Vekutanga vakaona zvifeve zvakamira yes murume wese ari normal wakana even vanhu vakazvidisplaya zvifeve manheru feeling inotosimuka itomboti mushina unombogwina handitika but mushina wagwina chii chinoitika. Joseph akatiza mukadzi waPotifa. Saka tine vanhu two groups. Vekutanga havatizi vanobva vawira musina handiti but vamwe ndo vanozotiza but kutiza hazviri kuti manga musiri kuzvidawo baba mune muchitozvida. Munhu wese ari pakapfuura mukadzi akanaka ka nema chiro nemukadzi wako unozvinzwa wega mukati memwoyo kuti aye but apa papfuura mai vakabatana yeso unozoona kuti hazviti kuti uende kana kuti uti because sometimes maybe uri pastor uriwo chii but ini side chaiko ka hainema feeling inenge yatombomhanya temperature inenge yatombomhanya handiti even ukagumwa handitika nemukadzi handitika feeling inotombomhanya but chazongosiyana but according to heaven iwe wangomhanya ropa nekuti wagumwa nemukadzi uri kutonzi wahurawo neuyo angoona mukadzi akatongodawo kana even paindaneti kana chimese muri kunzi mahura. Saka hakuna munhu asiri kuhura varume mese muri kuhura. Saka hatina right yekuswera tichiti vanhu vari kuhura vamwe imi mese muchiri kuhura mese muri mahure because hakuna asiri kuhura because ukatarisa mukadzi nezero reruchiva uri kunzi watohura handiti. Mukatarisa the book of Revelation pane yainzi the Nicolism pamachechi ages pachidzidziswa the book of Revelation panonzi pane akazotora that doctrine akati alright Mwari vakati kana ukatarisa neziso reruchiva watochiva. Saka zvinoba zviri nani here kuti ndobva azokurudzira vanhu kuti aiwa chibva watorara nemunhu wacho nekuti unotongerwa chivi chawakaita nekuti uri kunotongwa nechivi chekuti wakatarisa mukadzi neziso reruchiva but watarisa mukadzi neziso reruchiva ndokubva wanzi wakarara naye wakatoita upombwe handiti but usina kubata breast rake usina kumubata. Saka it's better utenda unobata utongerwe chinhu chawaita ndo zvaitaura ndika. Saka Revelation anga akutsiura. Saka mese munopinda into kuti munohura because atarisa neziso reruchiva anonzi atohura according to heaven aita zvakati atohura. Saka tese varume tiri kuhura every day. Saka ngatiregei totodawo nyasha handiti. Saka hapana mutsvene tese totodawo nyasha. Vafundisi vari kumachechi vane vachitotarisa neziso reruchiva window yakanaka sizo yaka mese muri mese even that's why Jesu achiti zvazvinodai pamuti muonde ko zvazvinozodai pamuti unyoro ko wakaoma. Imi Jesu haana kuroora yes Paul haana kuroora but achinja kaita kumashure aitomboro nemadhira ake nditi murume wese akasikwa that it's a nature yakasikwa. David angari a close friend to God
He was the ally of God, David, but akatora mukadzi wemunhu hakusi kuti aida. Varume pangu pacho hazviri kuti pari kufewa munhu ari kuda. Varume ukaiswa pachikona unongokarakana zvaita, but chinodiwa kutiza. Sezvakaita Joseph pai akatiza, but angaiswa pakona. David akaiswa pakona mbangu kuti arega kuti dzawira mutswanda ndokubva aenda. Saka varume ndozvamuri, it's your nature. Ndozvinzwisisa kuti varume hamudi mukadzi because muri kuda, but munoda nekuona. Murume akaona mukadzi akashama akutomuda zvatopera. Manje mukadzi haana basa chero akaona murume akashama haana kana feeling inouya. Saka vakadzi panyaya yechihure, that's why vasinganyanyi kupindwa stereke. Pakanzi atarisa nezero rechiyo pairwa murume pete vakadzi. Saka varume vese pakanzi umwe wedo wani muZimbabwe murume wedza ndiani kana ndiani hatizivi zvogara chibuda izvo panana H Metro. Hatifaniri kuseka nesuwo tinotoriwo mahure, muri ndoriwo mahure. Saka hazvine need yekuti muswere muchiseka nemi muchibva ipapo kuseka munhu wakutotarisa mukadzi neruchiva wakutofonera simwaosi. Saka who is better than abatwa ari nani bhozi akutotendeuka, kwewo usina kubatwa hausi kutotendeuka, uri kuramba uchienda nezvivi zvako. Saka ndozvandaingotaura chete. I do not defend kuhura. Kuhura hakudiwi pamberi paMwari. Ndosaka Mwari vakati atarisa nezore richo kuti Mwari havatozvidi. Ukatarisa chivi kokuzoti atozonorara naine mukadzi wacho chivi chirimo kudarika zvakati. Zvakafanira ma-first degree murder, tine inonzi first, second nethird. Handitika mese mauraya, but zvinojajwa zvakasiyana. Pane first inonzi intentional, handitika variable zoita accidental, zvine zvakadaro. Even naMwari ndozvaanojaja ite kuti atarisa mukadzi neruchiva anojajwa nepake. Because the Bible, the book of Revelation, not according kuroti ukaita zvivi 10 uchatungwa nezvivi 10, aita chivi 1 achatungwa nechivi 1. Saka atarisa mukadzi neruchiva ane judgment yake, azotonorara naye futi ane judgment yake. Saka varume pasinika hapana. Murume wese ndikangoti sezvinotaura kuti 99.5 vanohura vese, then 0.5 havahuri. Ukaona usingati huri watoitirwa nyasha. I'm not here to pinpoint, but vashoma havakwani kana muchadza cheroko varume vasingauri the whole world. Tikada cheko kunyatsovheta, because hazvirevi kuti ukasabatwa kana kuti ukasabuda pamaheadline epa H Metro hausi kuhura. Aiwa, hazvirevi kuti abuda pa H Metro ndiye ari kuhura chete. Ko makadzi emi muharare munoma nevakadzi vacho yatwa 50-50, so vakadzi vanoita kuita 50-50 kuhura. So kuti aiwa dai ndaita 50, mazuva ano yava dhonza ndidhonze. Vakadzi vari kurohwa zvisingaiti, vakadzi vevanhu futi, noti vasikana vakadzi vevanhu vari mudzimba, murume achingobuda uyu apoya pasaidi. Chii chauri kushaya? Saka vanhu muri kuhura zvisingaiti, sezvazvakaita kuSodoma neGomora, zvekuti vakaona maangels vakati tipeitira, varume vakada kurara nevamwe varume vachisiya mhandara dzanga dziripo. Bhozi Loti anoti ndinokupai mhandara dzangu, vakaramba vakati tiri kuda. Munoziva kuti vamwe vanhu vanoramba vanhu vari virgin vachida vanhu vakatopera, so kana munhu ane vana 5 handiti zvinoitika izvozvi mukurarama zvinowanika. Saka tiri kuti ndozvandakangotaura chete. I'm not defending kutadza kwevanhu, but ndiri kuti tese tinotadza. No one is holy, only God is holy. Saka munhu abuda pa H Metro kana zvakazonzi baba Dhuterere vazoti handizivi chokwadi ipo paya guys, because nana handitevere life yemunhu. But ndiri kuti nyakaita breaking news, bva ndachiti ndichitega tichipindura. Mukaona ndakupindura, Mwari vane vandituma. Mwari vari kuti aiwa zvemusasekana, mese muri kuzviita. Saka muri kusekana, ndo zvandangoya chete kuzotaura ina. Namboti munhu akatadza kana kuti haana kana anozviita kana hazviita, handinei nazvo. Mwari ndo anotonga, haisi nyika yangu ine ndeyaMwari. So it belongs to God, the earth belongs to God. It does not belong to Prophet Madungwe. I do not own this world, and this is my judgment. I'm the heavenly commander chete. Basa rangu ndiri kurwa spiritual battles, but ndinongokudza the view of God. Kuti Mwari pakanzumwe munhu atadza, muchinyora pamastatus, pamaWhatsApp, muchiwana maviewers nechi. Mwari havatofari, because vari kuti iwewe wacho uri kutaura kuti munhu uyu ahura, kwewewe une small house 1. Munoziva kuti Mwari vanotsamwira munhu kuti umwe murume abatwa nesmall house. Onzi aiwa pane murume abatwa nesmall house, iwe otenga kuseka, iwe une small house futi. Mwari vanototsamwira iwewe mo, because ndiwe benzi. Because tanga watendeuka wasiya chifeyo chako uzoseka uyu. Saka ndachida kuseka munhu abatwa nemukadzi wemunhu, tanga imese matendeuko. Vakadzi vamunavo even muzati second wife, chinotonzi chihure according to God, because one wife one husband, that's the law of God. Kana ungopfudza mukadzi one chakutonzi chihure. Saka vese vangani vakadzi vane masmall house, vangani varume vane vakadzi 2. Saka mese, saka hapana anofanira kutoseka umwe, tofanira kutochema kuti umwe akaoneka toti Mwari tiregererei tese tiri vatadza, especially varume. Panonzi pabatwa umwe murume achinzi nemukadzi wemunhu, unofanira kutopisa tsitsi, unofanira kutokunetsa kuti ndai Mwari toita sei kuti tisapinda muchivi cheupongwe, because nemi murimo manje tinoseka. Saka Mwari havafari kuti isusu tinobva taseka munhu, but isusu tiri muchivi chimwe chete.
iwe uri musame scene then woseka munhu mwari havafari. Ndo zvandaitaura chete. I do not defend anyone. Ina ndidefendi vanhu, ndodefenda vanhu kuti vaita sei. Zvinondipa mari here kudefenda. Inini chero ukandipa mari yako handikudefendi, ndinotaura zvinodiwa naMwari kuti thus says the Lord, ndatopedza. I'm a prophet. I'm not here to please anyone. Kuti ndikufadze aiwa inokotaura zvinodiwa naMwari. Vanaifudza chati ndoendokacha kuti aiwa zvakadzoti aiwa hazviita aiwa hazvina basa kuimba zvire kuti hauchauri kana kuenda kuchechi hazvare kuti hauchauri. Machechi akazara nemahuri ega ega. Nditi vanhu vari kuhura zvisingaiti mumachechi umu. Nditi vachipedza ipo paipa muchechi basa rakutotangwa rimwe futi. Handiti chechi yatova bedroom. Ndosaka Jesu akarova vanhu muchechi ndozvekutoitika izvozvo. Saka tiri kuti vanhu tendeukai, varume vese tendeukai. Kwete kuti abatwa paH metro kana kuti abatwa pafront. Varume vese tendeukai zuva ranhasi. Murume wese ari kundinzwa ndati Mwari vari kuti tendeukai musiye chihure chenyu mese. Chihure hachisi kudiwa naMwari. Full stop. Ndatopedza name. Munouya pamaplatforms angu paTwitter munouya Prophet Madungwe, munouya nonzi Madungwe TV, paInstagram Madungwe TV, paYouTube Madungwe TV. Zvese izvozvo paWhatsApp TV munouya futi Madungwe TV, paChurch Line munouya pa0762311156, then paFacebook page munouya kanzi Prophet Madungwe Church page, andika Prophet Madungwe Church page. Saka varume vese tendeukai guys, hatidi vanhu vanoswera vachiti abatwa umwe wedu tofara, especially murume akabatwa mese ibvai matoisa musoro pasi mutendeuke kuti Mwari tiregerere nesu tiri kuzviita, because the moment yauri kuona mujaja iwe uri muchivi chacho ichocho Mwari vanotsamwira newe wacho, because uyu abatwa iwe wakutowesena, because zvavanoti moto wapfuta wosvika woisa petrol. Handitika moto unouya kwauri. Saka iwe the moment yekuti iwe uri kuti umwe abatwa nemukadzi womunhu, murume kana mukadzi kana amheno ndiani, iwe uri musame scene wobva waseka. Mwari vakutotsamwira iwewe more because uri kujustify chivi chako kuti chandiri kuita ini chiri right cheuyo hachisi right. Kurati iwe ndiwatotadza more than atobatwa. Saka mese muri kutadza because mune mazimahouse mune chii. Saka ibvai manyarara yechihure haisi yekuti munotobva mapaparika because mese muripo. Kusabatwa hazviri kuti muri kuzviita, muri kutorana vakadzi vasikana, muri kudii vakarume vakaroora vari kunyepa havana kuroora zvinhu. Ndokuzivai mese 99% of varume muri kuhura, only sezvo ndotaura 0.5 vangana kunanga vari vanhu not less than kana 1000 chaivo vanhu vasingahuri. Even the whole togona kuti chaiva vanhu 1000 chaivo vasingahuri. Tokuzivai varume. Saka munyarare kuti mudzikame because hamugoni kuzvichengeta, muri kuhura. Ivo nana Solomon vakahura mubhaibheri chaivo. Varume vanga vari padhuze naMwari. Solomon akahura zvisingaiti. Munoziva kuti Solomon anga ane 700 cockabits. Handizi macockabits zvifeve. Hakuzi kuti kwai zvazviri zvifeve. Solomon ainokecha zvifeve. Asi ari muranda waMwari. Tine vafundisi nhasi vane vachikecha but vari vafundisi. Saka munyarare vanhu mese. Ukaona a great man like Solomon zvakatomunetsawo zvevakadzi. What more imimi? Jesu anoti zvazvinodai pamuti munyoro kokuzoti muti wakaoma. Varume mukaona Solomon a great idea naMwari kuti akanamata kwanzi naMwari ndakukupa njere nechi vachitaura naMwari direct vachiwirirana. But munhu vakadzi vakamuvhiringa. What more iwawo? Saka ndombiri kana connection naMwari. Ungatadza kuvhiringwa nemukadzi iwe tindzikamire. Vaitaura naMwari vacho chaiva naDavid, my close friend of God. Vakatovhirikidzana naUria chaiku David kudzimaidza zvokuti ndi mambo akazokaruka naava mubhedha nditi zvokuti ndi mambo ewe nyaya dzeya hadzina zvokuti uri mufundisi kana uri president kana urani, zvoita kuvhiringa. Saka vari menyarara mese kubva mati zii kuita zvokuti Madungwe ari kuti zvivi iwe hausi musvivi ewe hakuna murume anotadza kuvhiringika nenyaya dziya. Vana Solomon chaive great friend of God, vana David zvaivavhiringa. Saka munyarara kuti zii ndapedza so handidi kupikiswa.